State House hazvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe. Pane runyerekupe ruri kubuda rinotyisa, zvinoshamisa zviri kuitika pano muri Zimbabwe. Mamiriro azvakaita tiri kuti makadii matuma nenyika yeZimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu. Zimwe chiti patinenge tichikupai nyaya dzinenge dzichipisa zuva nezuva. Nyaya ndandakakubatira pano penyaya huru, nyaya iri kupisa. Nyaya iripo panapa iri kutaurwa ndeyekuti zviri kunzi Collins Mnangagwa naShaun Mnangagwa vari kunzi ndo vari kumborana nyika. Ndofunga muri kuziva zvinhu zviri kuitika kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka, asi zviri kunzi kutanga ndofunga mangwana vanogona kutanga kuranawo nyika maparareu, sezvo izvozvizvi muri kuona kuti Muhadhi ndiye apedza nhasi musi wa31 ndopapedzisira. Saka mangwana Chiwenga ari kutanga kutonga. Saka achitanga kutonga zviri kunzi aisirwa Collins naShaun kuti varane nyika parareu, Chiwenga achienda neuku, Shaun achienda neuku. So zviri kunzi vari kutraya kuda kuzama kuwekena Chiwenga kuti asave nechaanoita paperiodhi yachatonga kwe13 days. Ndo zviri kutaurwa. Asi muri Zimbabwe chimwe chinhu chatoda kuti tirambe tichirangaridzana panapa ndechekuti nhoroondo yakakosha kupfuura personal gains. Kuuya chimwe chinhu chatinoda kuti titaure zvekare kuti nhoroondo nemaagreements akasainiranwa 2017 haafaniri kunge achidambuka. Kudambuka kwemaagreements iwayo kuchakonzeresa mhirizhonga munyika yeZimbabwe. AnaShaun vangatumwe zvavo naEmmerson Mnangagwa baba vavo kuti vange vachishanda vari parareu against Chiwenga, but zvinhu izvozvo hazvisi kuzoshanda. Ndo nyaya yange tauya kuti tikuonesei kuti zviri kunzi kutanga mangwana Shaun naCollins vachange vachirwisa vaChiwenga nepose pavanogona kunge vachivarwisa. Ndo mamiriro azvakaita. Tiri kutenda nekutiteerera kwenyu. Thank you.